Yeah, man. I would say Summit tunes. Man, chitaro jaiwa hizi face cartoon. Kuna rozo nimechonge ndiri babuninga. Ndakachikora musaluni. Kana kunzi chimpanzi chikuiswa ma eyelashes ngonezi. Yeah, man. Kata se chakatenza waize. Saka ndokona ngochipinda pasina kana biti ndichivaratidza kuti ndovadyira masuru zvese nebiti ndichiti ndato mixa nemumwe wangu uya anonzi soulmiti ndakutoti inini ndiri komiti yedhanzi ndinomira ndiri one ndinorepresenta society. That's why vakawanda vachinditi ndakauya kuzomedha poverty killing them pamwe chete nekuraya vapfana mustodhati itai tiva yiseshe bhete munzeve nemayogati ndichiti inini ndakatopenga kunge vapfana vepamoto combat but ndichiti uya ndinenge ndine mahwani anoita kunge erayoti ndichiti ndinenge pilot ndichiti I'm not that type of an idiot. Ndakatosena nevapfana vaiva vamunoti vana mugoti I'm not andausara kunge pity court but I'm high court. Yeah, man. Aiwa mdara each and every day ndobudisa album ndokubudisa single vachidononge ejeri komazvino maiziya because titakazonanganisa baba takataiwa gringo kana kuti bingo kana kuti mandingo ndakatomecha kuti hani flamingo baba iri ngoere yemulonyeni dungeon kuri kujambeni kababa kana jazini waiziya takatoti takananganisa zviriko futi waiziya baba takatonanganisa chita zviripo kunge zupo handisirwa mazuda aya mabhudha new look and new style. Yeah, man. Tell them say citizen move to profile. Yeah, man. Saka papa ndakabonogirwa zuda rongo pa Christmas. Ndakagirwa nga tinuke pa Euros. Yeah, man. So about looking at for the unit J takatonanganisa new year foot. Takatonoti futi yeah, man. And next year it's a good year. Yeah, man. So we have finished this year with a new style. Yeah, man. Yeah, man. Zviriko. Isu mukwende takaturunura bozi mukwende. Waize mwa takautsiga. Aiwa tachamuremerwa. Tamuti vanzi unombobviswa. Tombonanganisa uyu mustyle important. Yeah, man. So make them know versatility. Takatonanga. Rufu.